eZimbabwe muri rudadiso. Nhasi uno tiri kuchivhu Mashonaland East Province kwasadza munotondera tichikunzirai nhau dzakawanda dziri kuitika nzvimbo ino yekwasadza. Nhasi tadzoka zvakare tine chirongwa icho chinosuwisa chirongwa chemwana ane makore 15 tingati akabhinywa nevarume vanokwana kuita vaviri. Nhau iyi iri mumaoko emapurisa, asi semazira amunoita vana vanenge vari vezera diki hatitenderwe nemutemo kuvaburitsa zviso zvavo. Zvisakushamisei, takutaura naye takavhara kumeso kwake. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nhau yakaitika ndeyekuti inini handina kunge ndichiziva kuti mwana wangu ane pamuviri. Saka ndakadaidzwa nemuzukuru wangu anonzi Pearson iri Saturday. Andidaidza akasondiudza achiti, mbuya, mune zviri kuitika munyika muno pavana vasikana. Saka ndinokumbirawo kuti muende namain priska kuchipatara. Main priska vanotariswa, handina kuti vane chavainacho, asi ini ndiri kungoti mbendaione mwana uyu semwana musikana anotariswa kuchipatara. Saka ini pandakaudzwa nemuzukuru wangu Pearson, ndakabva ndatanga kuona kuti mwana uyu zvaandiudza zvinhu zvakadaiwo, asi pane zviripo pamwana wangu. Ndakabvako yanga iri Saturday, mandasvika panopamba ndakasvikotanga kuti kumwana geza tiende kwamutekedza. Ndabva ndatochinja mwana anobva kugeza. Saka pandaiti ndichida kuenda naye kwamutekedza, pane mwana wangu ari kuchivhu akabva ati, mama, madi kumira nditenge chekutestisa chiya ndochitumira nekombi yekuchivhu. Saka mwana akabva azoti ndatadza kubata kombi yekuchivhu. Adaro ini ndakazoti ndikoti zvakaitika Saturday, Sunday ndakamuka ndikaenda kuSowe chechi kwakune chechi. Mande ndobva ndazofonerawo muroora wangu ano mukadzi wanzvadzi yangu, ndikati ndokumbira kuti muuye muende nemwana kuchipatara. Muroora wangu akauya ubva aenda nemwana kwamutekedza. Vasvika kwamutekedza vakasvika vachinzi mwana ane mimba ine 4 months kuchipatara. Saka tadaro tadzoka kuchipatara, vadzoka kuchipatara, vakadzoka nguva yapera nekuti vakati yaitwa police case. Ndobva vatoti tete ane nzara. Saka pane muroora anga ari pano, ndatomutumawo nesadza rekuti anovapa vadye vanga vari kuchipatara. Saka vakaswera variko kuchipatara kuya. Mwana aibvunzwa, mwana achiramba. Vakamboedza nepavanogona napo kubvunza mwana achiramba. Saka mwana ari kuti vakazoti vachibvunza mwana akati, pane musi wandakamutuma kwatete kwachoruwa vavanga vati ndiye kuzotora nzungu. Saka mwana akati, pane munhu akanditevera pamashops
asi munhu iye handimuzive zita rake, asi akangonongedzera kuti anogara nechekuku kwanzi kwana mheno kwaakataura zita rachona. Saka adaro mwana ndopakati munhu iyeye ndiye akanditevera bva anditora kudaro munhu yakandizvivira muchisango, ndobva andibisa sketi, ndobva andibisa bhuruku. Saka ndiye munhu wandiri kuziva wandakarara naye musi iyoyo. Saka vachiramba vachibvunza mwana sevanhu vaida kuziva kuti mimba ine mwana ndeyani. Saka mwana akatozoti razuva rovira vauya panapa, ndobva vakutosvika patoireti pamadarika, ndobva akazotanga kutaura mwana kuti nhumbu ndeya vanonzi baba Atindu, anove mushandi wopababa munini vangu inini nin'ina womurume wangu. Pane murume anogara ipapo ane mukadzi wake. Saka mwana uyu ndanga chingomubata semwana, ndisingazivi kuti mwana uyu ndizvo zvaari kufunga pamwana. Saka mwana akataura kuti baba Atindu vaindibata ndichienda kuchikoro, vane nzvimbo yavaindibatira ndichienda kuchikoro, ndichidzoka vaindibatira ipapo. Saka ndo matauriro akaita mwana achiudza vana mbuya vake. Saka kubva ipapo kutanga mande yachona takabva tatanga kuona kuti todii, kuti mande manheru pakazouya mapurisa nemuzukuru wangu anonzi Pearson. Vakauya pamba pachona, vasvika pamba pemukomana uya ainzi baba Atindu. Hamenoti akanga anyeurirwawo nevamwe here kuti nyaya yako kana pane zvaaiziva, isu hatina kutaura naye. Kusvika nazvino hatina kutaura naye. Mukomana akabva aita se, akabva atiza. Mapurisa achiuya vakamutsvaga obva vamushayiwa. Kusvika nanhasi mukomana uyu haasi kuita se, haasi kuonekwa. Saka isusu nekutondera takabva tatoziva kuti munhu uyu ndiye muridzi wenyaya, nekuti nanhasi mukadzi wake ari kukumba iye akatiza haasi kuwanikwa. Saka inini ndo nhoroondo yandinoziva yandakapiwa nemwana wangu achitaura. Akataura vanhu vanokwana 2 kuti ndo vanhu vandakarara nawo, kubva baba Atindu neumwe waakataura iwa ndiri kutaura wachona, ndo vanhu vandakaudzwa nemwana wangu. Saka ndiyo nhoroondo dzandingatauriwo pari zvino. Nekuti isusu mashoko ataudzwa ndeyekuti pane varume vakatoti wandei vakataurika. Inini ipapo inini ndakapfeka dhuku rewhite mwanangu, handidi zvekupupura nhema. Indopupura zvakataurwa nemwana zvekuti dai tanga tichiziva kuti muri kuuya, ndingadaenda kudedzerai varoora vangu vanowakadzi vanzvadzi vakatanga kufamba nemwana musi wemandi chipiri chitatu, ndo vanga vachingoone nemwana. Kusvika vatonzi mwana uyu ngaendi kunotorwa skani, muroora wangu akakwira nemwana akaenda naye kuHarare. Mwana akanotorwa skani, vakaenda naZupu, vakadzoka naZupu pano pamba, havana kumbonorara kuHarare. Vakadzoka, mwana akatorwa skani, akanzi mwana skani yake yakatorwa, ndobva zvangoonekwa zviri mukati meura wake, hatingazvitaure nekuti nyika inotaura zvakawanda. Ndobva mwana aita seyake adzoka. Saka inini zviri kutaurwawo hazvo moza nyika inotaura mwanangu. Ndiri kunzwa uchinzi mwana akataura vanhu vakawanda, but inini handina kuvaona. Kana muroora wangu pakauya pana pakauya achitaura kuti inanzwa uchinzi Priska ari kunzi akataura vakomana 15, but vakomana vacho mwana haana kutaura vakomana 15. Ongo ane makore mangani mwana akushandira? Asati akwanisa 16, ane 15. Ane 15. Ari kuita chii kuchikora? Angaita chii? Angaita form 1, angakuenda form 2. Ini ndakatanga kubatwa nababa Atindu tichangovhura chikoro. Vachirara neni vachindovharira mumba. Ndadaro pandakazotumwa namama, pane akazonditeerawo mashure kwangu akandibata bvandizvera musango bvandirara neni katuni.
Ko iwo se usina kuudza vari kunokumba kuti ndo zvaitika. Unomuziva here mukomana murume iye? Waitanga ndomuziva anogara. Kwechituwa chaigara kwaMasendo. Waizwa kwaaigara? Saka vese unovaziva handiti? Saka uyo wauri kutaura uyo ndiye akakumanikidza akakuzvira musango? Mamusina kuwirirana? Ko wechipiri mamusina kuwirirana here? Wechipiri ndiwo ndansina vese ndansina mbowirirana navo. Kuiwo sei waitadza kuudza vabereki kuti ndo zviri kuitika izvi? Kana kuti wanga wangowiriranawo hakunavo? Ndansina mbowirirana navo. Nekuti paane nyaya yakawo munhu unobva waramba kuti handizvizivi, asi munguva iyoyo unogona kunge maiwirirana henyu, then wozongoona kuti mhosva waona kuti hazvichaiti. Handizvo? Ndansina mbowirirana navo. Ivo vanga vachiziva here kuti une makore mangani uye zvokuti uri kuenda kuchikoro? Vese? Ndiri muzukuru ndiri mbuya vaPriska Maisiri, ndiri mukadzi wanzvadzi yamai vake. Priska Maisiri ini ndakanzwa kuti ane pamuviri. Ndakatanga kunzwa nemwana wangu ari form 1 padombo reMavara achiti Priska atukana neumwe mwana pachikoro, akanzi ndosaka une nhumbu yabatindwa. Ndobva ndatuma mwana wangu kuti kana waenda kuchikoro ndoti Priska auye kuno kumba kwangu. Priska haana kuuya. Priska asina kuuya, mwana wangu akazorovha dzinenge 2 days kuenda kuchikoro. Ndobva ndazonzwa zvichingotaurwa maraini kuti Priska ane mimba yaitokura. Ndobva ndoti Priska haana nhumbu. Ndobva ndati umwe musiri sandi. Ndobva ndamuka nchienda kumba kwamai vake, ndikaona mai vacho vasikuru. Ndobva ndasvika ndikabvunza muzukuru wangu ndikati Priska une mimba kaiwe? Zvikanzi handina. Ndikati Priska une nhumbu? Ndakazvinzwa zvakabuda nekuchikoro uchitukana neumwe mwana wechikoro. Zvikanzi handina mimba. Ndikati hausida kundiudza nekuti mimba ndeyabati ndozvandakanzwa iwewe kuti ndozvawakatukwa kuchikoro uchiita. Akati handina nhumbu. Ndobva ndaswera muswere wese ndichimubvunza muzukuru wangu achiramba achiti mimba handina. Zuva rakutovira ndobva ndakati ini Priska ndakwendi, ndichazodzoka kana mama wako vauya. Ndosvika kutaura nyaya yemai vako varipo, wadi kuudza inini mbuya wako, unoda kuzotaura kana mai vako vauya. Ndozoya ndokubvunza kana mai vako vauya. Ndobva ndakati une mimba kaiwe Priska? Zvikanzi ndinayo. Ndikati mimba ndiyani? Akati handizivi. Ndikati une mukomana? Zvikanzi handina. Ndikasaka une mimba sei usina mukomana? Zvikanzi pane mukomana wataimbodana naye asi ndakarambana naye. Ndikati anonzani? Zvikanzi handimuzivi. Ndikati saka kwaanogarawo kuzi? Zvikanzi handikuzivi. Ndikati kwose nemumwe mukomana? Zvikanzi handizivi. Ndikati Priska unofanira kungotaura chikwase, kutaura kwaungoita kuti mbuya mimba ndinayo, ungadai ungotaura chikwase kuti mbuya mimba ndinayo asi ndiyanhingi. Ndobva akati mukomana uyu ndakatumwa namama kwachoro. Mukomana uyu ndakaona akandigarira murodhi, ndobva andibata. Ndobva atanga kundizvivira mumauswa. Ndomusi wokutanga wandarira nemukomana iyeye. Musi wechi2 ndobva ndatumwa zvina mama kwachoro, manga muri muna September.
ndobva andibata murwisiro kwachoro ndomusi wechi2 wandarara nemukomana iyeyo. Ndikati kosare kanonzani zvikanzi handisi. Ndikati kana aimbomudedzawo wakambozadedza kuti ainzani zita rake zvikanzi handirizivi. Asi shamwari dzangu dzinomuziva nondakazosangana naye mukomana iyeye. Ndikabvunza shamwari dzangu kuti mukomana uyu munomuziva here nokuti mukomana akambonditevera umwe musi akandibata nchienda kwachoro. Vakati tinomuziva nekwaanogara tinokuziva. Ndobva ndati saka iwo uzivi kwaanogara kana zita uzivi zvikanzi handisivi. Ndikati alright muzukuru saka inini komimba ikweni mwedzi mingani zvikanzi handisivi. Ndikati saka ndichauya mangwana makuseni mama wako varipo ndosvika kutora ndoenda newe kuchipatara kwamutekedza. Tononzwa kuti iwe nemimba here uye nemwedzi mingani. Akatanga kuchema. Ndikati hainda kuenda ndozodzoka. Ndadzokera kumba kwangu mama wake vakazofona manheru acho esandi. Ndobvunza kuti mai Alva wamboswera kuno here nhasi. Ndikati ndaswera ikoko tete zvikanzi ko muzukuru wenyu maswera naye here. Ndikati hongu ndaswera naye. Zvikanzi pane zvamambotaura naye. Ndikati hongu tete muzukuru wangu ndataura naye. Ndichingomuonawo sekusvika kwandaita nekunzwa kwandakamboitawo nevana vechikoro. Priska ane nhumbu. Ndikati asi musamurove tete ndiri kuuyako musamubvunze ndouya mangwana makuseni. Ndobva ndamuka manje mangwana nichindomutora Priska ndobva ndaenda naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara Priska akasvikobvunzwa nambuya vaivepo pajuti musonzi Priska une mimba kaiwe. Akati handina. Vakatanga kubvunza kuti ari kurwara ndiani. Ndikati ndauyawo nemuzukuru wangu mbuya ndofungidzira kuti ane mimba. Zvikanzi sei muri kufungidzira. Ndikati chekutanga chandatanga kutaura muna sekutemba muzukuru wangu anaudzwa kuti ndakagara padhuze neparodhi ndakamuona achienda kuchipatara akapfeka uniform. Ndikamubvunza kuti ko iwewe Priska uri kuenda kuchipatara uri kurwara nei. Zvikanzi ndiri kunzwa musoro ndiri kunzwa mudumbu ndiri kuti ndikachika ndinorutsa. Ndikati ko mama unoziva here zvikanzi ndovatoti kana wasvika kuchikoro ukumbire uende kuchipatara. Ndikati alright. Vana vangu vakazomuona futi musi wechi2 achienda kuchipatara. Handina kumboitawo basa nazvo ndikangoti pangurwarawo sezvati mwana wangu aona kuchikoro kunziperekedza naye kuchipatara. Saka ndazonzwa nyaya iyi yemimba ndobva ndakazofungidzira kuti asi kasi paye ndo pakatangira nyaya yemimba iyi. Saka azobvunzwa nambuya vaivepo kunzi iwewe une nhumbu zvikanzi zvikanzi ndeyani zvikanzi handisivi. Zvikanzi une mukomana zvikanzi handina. Zvikanzi saka une mimba sei usina mukomana. Zvikanzi ndaimboonai asi ndakaramba naye. Zvikanzi ainzani zvikanzi handisivi zita rake. Mbuya ndopa vakati hai michimboendai panze mbuya vake pamwe ari kunyara mimi. Tikasara tiri vaviri anogona kutaura. Vakasara naye muzukuru wangu akaramba kutaura. Ndobva tanzi achigara ipanapa timbobatsira vamwe nyaya yenyu yapolice case. Mozo yamotorwa nemapurisa nekuti mwana under age form 1. Ndobva tagara pachipatara paya kusvika zuva ridoki tiriko kwamutekedzi. Takamirira mupurisa ainzi anofanira kuzotitora kuti tiende kumba kusaidi kwaifungidzira kuti ndiko kwemukomana iyeye tozoya kwasadzi kuno kwasadzi. Saka takamirira kudaro takazonzi nemupurisa akazoya tikanzi chiendai kumba tozoona kuti mukomana wetu mutsvaka sei. Tamunzira kuya kumba ndobva ndakazoteerwa namaiguru vangu. Maiguru ndobva ndavaudza ndikati maiguru nyaya ini yautotembesa musoro bva nezuro ndichifunza muzukuru ari kuramba asi ini munhu wandofungidzira kuti muridzi wemimba iyi anonzi baba Tindo anoshanda kwabamunini vavo nekuti akambotuka nemumwe mwana wachikoro akandiro saka une mimba yababa Tindo iye akapindura kuti ndichangoisvara. Ndobva mwana wangu akauya achindiudza sezvo asi ndakamubvunza akazviramba. Ndikati maiguru imbomubvunzaiwo pamwe anobvuma. Maiguru ndopa vakamubvunza vakati iwewe Priska mimba yone ndiye baba Tindo. Zvikanzi aiwa handambobvira ndadani navo. Kanzi unombobvira udani nababa Tindo. Zvikanzi kanzi simuzukuru tangoda chokwadi. Iwewe kana usingadi kutaura sita kundokusiya maoko amai vako ungozoita nyaya dzako namai vako kumba kwenyu nanzvadzi dzako. Isusu tiri vana mbuya takusunduka munyaya dzakunotaura kuti chokwadi. Ndobva akazotya kutosvika padhuze nepamba pavo. Tikati Priska wakambodana nababa Tindo. Zvikanzi tikati saka mimba yone ndiye baba Tindo kai. Zvikanzi tikati saka loko wakatanga kudana nababa Tindo rini. Zvikanzi kubva baba Tindo vachiuya December zoshanda paba munini. Ndakatanga kurara nababa Tindo kubva January kusvika musi weMonday zvikoro izovharwa musi weFriday. Ndikati saka mama unombovaudza zvinhu sisi vako vangu varipo wakadi kuvaudza. Varamba akanyarara zvake. Ndikati alright muzukuru. Saka isusu takuenda kumba tonotaura nyaya yako sezvairi. Nyaya yangu wachimboramba iyi. Yokuti one mimba ndiya baba Tindo. Akabva atanga kutorondedzera kuti baba Tindo vaindibatira pagomo. Takudzika pachikoro pane gomo riripo. Ndipo vaindibatira everyday. Tikati usingambochinjinzira uchingoenda nepo maslaves. Ndikanzi ndopa road yekuenda naye kuchikoro saka ndopa vakandibatira musi wokutanga. Everyday ndopa vangondibatira parodi ipapo. Pakamboenda mukadzi wavo kumusha baba Tindo. Hanzi vaitondivharira mumba ndisingaendi kuchikoro. Nguva zhinji ndangopfeka uniform ndobva kumba ndosvika uko baba Tindo ndivhurira gate ndopinda. Vosara vakandivharira mumba. Muswere wose zuva kana vana vechikoro vakubuda uzoenda kumba.
dzimwe nguva vaimbatira mugadheni mamai vake. Saka ndo mufambiro watakaita nemuzukuru wedu kusvika tazoenda kuchipatara, tazoenda kupolisi kwasadza. Taenda kupolisi kwasadza, murisa aita nyaya dzakati handi kuchipatara kuti andoonekwa. Ndobva taenda naye kuchipatara muzukuru wedu zvikanzi mimba yakura inenge yane 4 months. Tangofungidzira zvaari munhu asingazivi kuti zvakamira sei, asi tinokumbirawo skani. Muzukuru wangu ndakaenda naye kuskani kuHarare, akandoitwa skani yake, ndo pakagumira nyaya dzedu kusvika nhasi. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Manzwa zvataurwa nevabereki vachitaura pamusoro pemaziviro avo panhau yakaitika kumwanasikana uyo anga akuda kuti achienda form 2. Nhau dzekubhinywa kwevana dziri kuita dzichiwedzera munyika, zuva nezuva dziri kuramba dzichikwira. Mapepanhau ari kugara achinyora nezvevana vari under age avo vari kubhinywa nevanhurume. Chiko chapinda matiri nhai vanhurume. Ndiyo nhau yatanga tiinayo zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. No.